tiri kuno kushoka tanga tisina kana mari muri chitichi kuno kune mombe tanzanzi kune nyama saka hatisi kupiwa mombe dzacho hanzi ndedzekuona saka apa pakanzi ngokumbiro tikuno kushoka kuti dai tangobatsira tida kuenda kumba tine nyama isu mari yatatobhadhira $5 tatonga pamwe iri kukavha zvese kuti tichaona nyama mukaka zvese tiri kuzviwana tatofunga kuti tokuenda kumba nemurivi saka totoona kuti mombe dzacho tiri ndedzekuratidza ndedzekuona saka tafunga kuti toenda nemurivi saka tingokumbira kuti isati tizogodei matikuratidza vanhu vacho vari kuona nezveshoko tatombotaura navo tambobvunza varimi vacho vakati asi tabva kumasvingo asi tobvunza kuti masvingo inei izvo vakuti tasi mabva kumasvingo tikati masvingo inei zvekuda nyama nemukaka saka tingokumbirawo ngoti hatisi kubuda muno tisina nyama nekuti tabhadhara mari dzedu $5 zvinofana kukavha zvese mukaka nyama zvese